Amiri mkakuwa nani? Anu wao. Azinzo. Yo mkoma. Tarsambu ya apa? Ambu ya tarsaifu. Menudara nake. Orang sawaita. Tahu jamani. Saka dada wabvunza kudaro pana atete wao vakabva atendaunza ashuwa ndabva pamiri womabva pamiri zvakanaka pamiri ndepani ndonzi ndopo mukomana anozitapiwawo kudandi ndikati aiwaka ko ultimate yawangamii naye angashoya kuchengeta mimba isiri yake here zvikati ndo zvandiri kukuudzai ndikati zvakanaka handikakunetse vakuti makutondishungurudza muri kundishungurudza ndikati achimbovasiyai ndikati iye zvino zvindikaenda kotora mwana wanzvadzi yangu ultimate ndakasimuka nguva iyoyo ndikabva ndananga kuno mukwasha wangu kachahore kuvhireji rachahore kuti uyakudaro wakapa mbuya vako pamuviri mudzimai waBernard ndete muchakabvu guva risati rarohwa asati raitwa chenduro Iye akagara peno. Nyaya itamata. Ngoti nyaya yekuti wanasiku wangu. Tautsa kwa mwanzo. Ngoti nyaya yekuti wanasiku wangu norondo ese watawo. Andigona kuiboka nasi ndoboka napana wekuti mbuya ndakapa mwana. Ukapa chi? Ndikuboka napana kuna mbuya wekuti ndindi ndakapa mwana. Ukapi mwana. Mpoma nasuzi. Nani mwe mirambia? Ngarimu ngaasimuze chiso Ngawa kuno kutusi. Dase kulawera. Mudzimai wasekuru wangu. Mbuya kutora. Mudzimai wasekuru. Vachiri kuuya